tadzoka kunza tuyaiti analyze guys nyaya ukoko tegai vamwe vauye panapa tegai vamwe vauye panapa guys tegai takutaura shona taatega takuscrutinize nyaya yanga iri kwasimboko uye gore rino uye bodo nikisi uyaiti analyze guys tegai vamwe share live shegai yes memo yes ongosiko ku live iri kwatiri kubvoko toda kuanalyze tikangotakana 45 minutes so to analyze toenda nota toda kumbonzwa kuti haufa. Let's see guys tegai especially vanhu vari muSA tegai vanhu vari kuSA vauye panapa tone tegai vanhu vari ku share live guys share live timbonzwa pfungwa dzevanhu share live unoyachisa maangry face wadhakwa here wakadhakwa unoyachisa maangry face watumwa nani kuya pano hansimela munogeza naivadisa ndosvika zvawaona zvoti simela munogeza ndosvika zvawaona handina waoda undigeza uya undigezesa wada undigeza ndichageza nenguva yangu handi ndakagara chageza kana ndakuvata ndogeza ndovata gezi ndisina kuvata right guys regai timboonesana nyaya toda kuedhana apa handitika tokwanisa kuedhana tikaita 4-5 guys maiwana sei nyaya iyi yeDudula iyi kwatabva kwasimba uko because ini ndapinda neengu guys yekuda kukauma vanhu ava down mamuona hanzvadzi G uyauya hanzvadzi G achatauri mazita in case unenge ateverera kunoku hanzvadzi G vai vanga vasingatodi kuwa nezvenyika yedu maimwana kwai maiwa statement yekuti kwanzi whether une mapepa kana kuti hauna mapepa vanhu vekuzvimbazve hatidi kana kuvaona muno munyika maona takavengwa sei guys mazvionera handiti hasi zvokuudziwa mazvionera ka tiri kufunga kuti ijoko zvinhu zveDudula izvi but truly speaking guys it's not a joke muri kutoona kuti vanhu vakatsamwa vanhu vagumbuka maona kuti vari kuramba zvokuti hanzi isu tajera kuita zvemustreet hani mavanzwa hanzi zvokuti he maloya kudi system of the African way topinda inda achibata mapoints hani mona uyu wanda ndichifadza nenhema uyu mujaindi ushu anga achitaura kesensi nhasi uyu munhu yemo muzanichiposta panapo unotuka vanhu vekumusha kwedu munongowaimi unotuka vanhu vekumusha kwedu munongonzwa uyu jei uyu unotuka vanhu vekumusha kwedu but ndapinda ndikagona handimbomuti I'm your biggest ningirikiri kupi makamboniti kupi ndichitombomuposta panapa kupi kwatakambomufolowa tokumona chituka masitumu but ndopinda neengo yekuti nditore ningirikiri yenyu chaihombe ende ndinokuforowa ndinokufarira zvisingaita ndatitsikirira kuti ivo vapindurane pachavo nchi simba ndiyangoda kutobhaisawo futi azimbawo futi ngano udzorebesa fusimba paya pandokurebeswa ngano histiri paya go straight to the point vanhu vanorohwa ataki vocalmswa down you calm them down hanimaona muvapresident mafensi ekuti vanoenda vachifunga because iye uya munhu uyauya uyu G uyu kao mapoints atanga chimudza ese tulispinga achanomataura uko kwavanenge vave achanomataura kwavanenge vave uko kuti but guys ko avari kuita zvematombo hanimaona ko vamwe vari kune dzimwe because mamuona kuti munhu yaya pfungwa dzevanhu ava dzakadhakwa guys kana mazviona pfungwa dzevanhu ava dzakadhakwa kana mamuchiteerera ina ichibata ndakunyatsona kuti pfungwa dzavo dziri papi hanzi vachena vanopinda munomu vanounza mabasa vese isi toenda kunovashandira pfungwa dzakadhakwa hakuna vachena vari kushanda guys vachena vangana muri kushanda mashopu mahomuna shoprite Pick n Pay Mr Price vachena vakazara imomo vamwe varikutorata murodhi chaimo vachena so pfungwa dzake hanimaona pfungwa dzake dziri kutofunga kuti munhu muchena wese afanirwa kutodhudhuliwa because anounza basa come on pfungwa dzake amene kuti saka mukuona kuti ndiyo pfungwa yemunhikiri yemadhudhudhu aya vose maybe ndo simba ravo pfungwa but mazimbaka meduwe let's stop crime medu totaura takadiko stop crime veduwe honai kuti takunza chimajina yakasangana neusitaura shona munhu akafana najiu yauya osangana neusitaura shona uri wega mamudza chiti kwanzina handitodi hani manzwa handidi osangana newe uri hwani wedha une bepa rako anokuitei uya anokuitei uya anokupisa uya usiku pasina yakati hapana nondiona rega ndikuuraye nokuti havatodi vanhu ava vakatotora vakatohotspota ruvengo kubva kune chimufana ichi hanimaona chilidha chavo ichi vakahotspota ruvengo ikoko
saka zvinhu zvaanotaura zveeveryday sitaranga achingoti zvimbabwe achingoita zvezvimbabwe everyday anomaona ndo hatred yavatovewo nayo iyoyo vanava chero asina chakaitigwa chakaipa nemuzimbabwe anomaona asi nenyaya yekuti mukuru wavo ari ngotaura nyaya yeruvengo towards kunesu ndo rangove rwiyo rwavo vese ati mazviona so vede ngatichinjei guys handizivi kuti kana tisingakwanisi kutiudza nepachedu tichinje pachedu munoona nyaya yekuhotspota yakaipa mazviona kuti vanhu vayaka munhu yeye ukatomubvunza weyanhingi chiro kuti zvimbabwe zvecho yakatarisa kupika haatoizivi kwayakatarisa haatoizivi asi mukuru wavo wavanotevera influencer uyu ndiye anu everyday ndandingachikoti ava vanhu vanonzi manhingaya ava vanhu vekuzetara ava vanhu vekuzetara vese vakatohotspota mufunge muzati nemakainchiti vanhu vakahotspota kujimuka anoenda uko kujimuko handida kuzenga ndakanzwa trainer wangu yawe akutaura zvedhiyo zvedudu ndikati ko imi makutaura muzve hani munoona vanohotspotwa nezvavanenge vachiverenga everyday ndosaka ndaimbokumbira pati mazimbabwenzi let's stop kuenda kupejiro tichinovhiringa zvinhu hona iko zvino izvi kana kuri kuti uyuyu akabvuma ufuchi handizivi I'm just keeping my fingers crossed uya mufana nemukonyo yaye anogona kuramba kuuya kumadialogue aya because mufana ya kumadialogue kuita ndokuziva kuti hauyi guys ndechekudai so mufana yaye ari kutumwa zviya ari kutumwa uya mufana ari kupiwa ari kupiwa bands ari kutambiswa front kune truly speaking izvi kuitika izvi guys ipolitics idzi hani muri kunzwa ipolitics idzi dziri kuitika apa saka mufana yaambofa akatengesa kuri kubuda bhegi rake izvi zvari kuita zvemovement d kai hazvina kubuda musoro make kunotora nemapowerful people mapowerful politicians aripo one ndida kudza ichokwadi one their main aim their biggest aim kutadza kuti baba vemuna vastepfather vedu andika havasi capable of handling masituations akadai saka ngavabve pachigaro kune munhu ari kutocontesta wemusame party momo ari kuda kutozocontesta zveupresidential city izvi pana 2020 vakuvhota rini pavapo 2024 animaona saka ndokutotanga kwazvo naizvozvi ari kutumwa uyo ari kupiwa mari mufana yaya guys anongori akapedza kosi yake manje yekudhiraivha ndege idzi hanimaona manje yekubhurisa ndege achipedza kosi mari yekuti anotransporta mabhazi achiya kunoko achidi anoiwana kupi anoiwanepi vamwe vese vari kutaura kumasure ava guys havasi kuziva chokwadi behind this movement but vanonyatsoziva vanonyatsotevera zvinhu zvika izvi guys ipolitics and I'm telling you all ndokubvume hauye because anotora nevanhu vari kumufinansa vari kumupa bands hauye as much as achida kunzwa tichataura kuti kudika but hauye kana mabhosi ake asina kubvuma kuti enda hauye munozva ndokudzai kuti kuhotspota ruvengo kwakaipa but zvatogarisana panapa kuti kuhotspota ruvengo kwakaipa usati iwe kana wakatadzirwa nemunhu uda kuhotspota vamwe asina tadzirwa nemunhu kuti vavenge munhu ona izva zvinoita maiona ka end result ane sapoti hombe iri kubudisa mari iri behind mfana zvezvaari kuita zvezvaka ane sapoti hombe ndotokudzai ende mfana yatoine mamiliyoni maakaunti make but inenge isingaso maakaunti make iri kuisa kune maakaunti evamwe vanhu kana maoffshore accounts uko mari yari kupiwa andimona kuuya hauye inini hangu papapo tangozvitaura yeduwo just nje but kuuya fair but isusu what we can do kuramba takazvininipisa whether haana kuuya guys isusu we will make sure we get ava vamwe vanhu vemuna avaka kuti vaende kusaidi kwedu so that we confuse camp enemy pachavo ikoko hanimaona apa pakuda guys ka divide and conquer ndizvo conquer and divide and conquer mene chirungu chacho ikoko chinonzi kudi antimashona ndoda kukudza ichokwadi guys hauyi juta uya ndokubveja maybe ake but andiwo hauyi uya hauyi nokuti ane varidzi vari kumasure uko iri mozati chimene ndikudzai guys muzozvitarisa ndikudzai isusu mazimbabwenzika we are just used as a bait guys isusu tangopinda pacrossfire ndochokwadi nenyaya dzevanhu vari kuita crime ava hanimaona ndisita kushandiswa as an example but nyaya iripo chaichaiyo vari kuda kudubura stepdad hanimaona because ona istepdad zvizvi zviri kuitika stepdad vari kutadza kuzvistopa maziso ese ari pavari kuti uda kuona kuti iyi yatanga movement vachaizitopa sei zvinhu zviri kuitika izvi vachazvistopa sei and he has done nothing saka vamwe vari kuda kukondesta city iro riri hanimaona vanobva vaya nekuti vanhu vakafa
vanenge vakunda kunge kusaidhira uyu kusheka kwedu kumushona kuti munhu akafa ende wakaitei hapana chawakaita hanimaona vanhu vaya vakakuitwa kavaya vakanzi vakauraya vaya vakanobuda dhikoti vanzi hapana enough evidence hanimazviona pakutoiswa umwe candidate anenge achimira naye ndikutokudzai chokwadi guys idzi politics idzi but mazimbabwe tingori bait tiri bait baba ava vakastepa nhasi ava stepfather vedu vakastepa down nhasi ava muchiona kuti haina kwainoenda iyi movement iyi inotofaisira tanga haina kwainoenda but chiripo guys ndechekudai be careful mukufamba uko imimi be very careful mukufamba because vanhu vanotivenga ava ndochokwadi vanhu vanotivenga ava because tisi takuripiswa mhosva dzatisingazivi hanimona ende kusiya nyika dzose kusiya nyika dzose kunangana nekuti Zimbabwe iyo Zimbabwe kusiya vematombo vanhu matombo aparadza vanhu muno kudaro kusiya kuti tektekire kuti hativadi wedha vane mapepa kana kuti handidi hatidi kana kuone zvevanhu ivava ndisanda kuti nai my brother takakuita sei tiudzewo takakuita sei takavengwa guys saka zvezvo kuenda kumapeji kweka muchinoumana kwamunenge muchitaka dei vanga muri vamwe vanhu stop it guys enai nazvo zvokuenda muchinda muchinosvotesa muchinyora masvotesera nita mazimbabwenzi mumapeji kuya kwemunhu uya musafunga kuti anenge asingaverengika anoverenga achinyarara zvezvo hamune michitovati muri kuvatokonya kutora futi kuzvishuta munhu ikiri muchiti kwanzi neimwe komenti andaona nhasi asi ndasvika pakuzomutsiura munhu iyeye pakomenti iyoyo hanzi uri busy kuwata kudai sitiri busy kugara mumamanchoni kuno kwai kusenton ende iwe uchigara kunguku hautauri mastatements akadaro uchiona pane hondo dzakadai so hamutauri mastatements akadaro kuti murambe muchiito kutovatsvinyira kuti sisu tikutodya tichiguta ende kwanzi tobhadhara pakabuda bhiri rekuchipatara rekunzi maforeni abhadhari mazimbabwe akati asvika zvikanzi haina kana basa mari kutaurwa apa tinayo because tinayo takaita mabasa enyu saka hazvitauri zvinhu zvakadaro guys muri paplatform yavo. This is not a joke zviri kuitika izvi guys, this is not a joke what is happening. Handimanzwa kwanzi mari shoma yaisi straight kumaprivate atiende kumakliniki enyu kwamunosora vakaforera kwemahara uko papeji remunhu muchitaura zvinhu zvakadaro papeji yamukuzoti kune hondo pacha atakwa wechitu ndipo muchaona this is a serious movement. Animaona ngatiregei kuenda kupeji kweki kunokomenta ende vanhu vacho vemunototaura kuti peji rino rinoshamisa vanhu vekuzimbabwe ndo vakazara pano hanzi ndo vazere pano vari kukomenta vanoikwa chikufollowa every call ende zvechokwadi ndo vanozadza post nemakomenti. Katimbomirai guys. Hands no, we are taking over. Musadaro guys. Musadaro. This is zvikuitika zvasi zvokutamba nazvo izvi guys. Hazvisi zvokutamba zvikuitika zvasi zvokutamba nazvo izvi. Big boss G vayaka blaji avasi kutoda nezvedu. Muona kuti vanga vapandukira uyu pakupedzisira tangopogona kuvakoma down tavakaoma down vave down jiki vakuti ndozvasi kuda kutrap kuda ngotinyarara tisiyane ne munoona vatopanduka 2 minutes vanhu vemuno vari unpredictable. Munoona vanhu vemuno vari unpredictable. Hanzi takaprofesaiwa kuti tichadzoka tichimanya kuZimbabwe. Zvakatotanga kudhara the prophecy is now coming to pass. Ndiyo ika ndokumanya kwacho kauko. Ndokumanya kwacho. So guys, ini pana chiti sisi we are going to work together. Antika tikabata mbavha yekwedu kati munata crime wekwedu chadila naye tozomba mapurisa. Apa guys andisikurevesa ini moti ndingabata ziwekwende rirumbe ndikarirova. Ndachita kuti vataure sometimes guys munofa kushasa fungwa dzenyu. Ini munofa kundiziva by now. Ngoti vamangashitaura kwavandizivi. You should know me by now. Guys, ini ndinoshandisa psychology pamunhu. Ndachigaina favor yavo, ndachigaina trust yavo guys kuti vashande nesu. Hanimona? Tishande navo pamwe chete kuti no, tikabata munhu iko zvino tichadhila naye isusu maZimbabwenzi pachedu tozomuisawo kumapurisa tapedza naye. We know kuti guys is against the law, we can't do that. And but tinotaura zvinhu zvinodi zvinovafadza kuti vati no, these people are willing to work with us. That way most people vekwedu muri safe. Hanimona kunze kwematsotsi vazhinji munenge maasafe kunze kwembavha idzi nemarepista. Because guys wonaika imi mamuzi hamubi hamurepi vanhu
hamungafiri mhosva dzevanhu vari kufamba vachiba hanimaona dzevanhu vari kufamba vachirepa imimi isusu tose tonzwa let's be tocrucifyirwa mhosva yatisina kumbofira takaita amount is not fair guys, it's not fair. Saka titotraya kubhaya trust yavo hanimaona kuti vatino vana they are willing so much kushanda nesu hanimaona tikaudzwa tikabatawo vabawo tinorovawo tizomisa kumapurisa ati we can't do that but tinoda kuti vati zveshuwa vanhu havari willing kushanda nesu. That way we are safe guys, we are safe guys. Musaenda mukaoneka zvino vanhu enda munonyora pedyo endai munotsiura guys, ngatingotsiurai, ngatistopei vedu, ngatistopanei zvokunonyora kupedyo komunhu uyu. Panogadzirika sei kuti pari kuzama kuitwa dialogue yekuti titaure zvakanaka tione kuti haufa hanimaona. Imimi guys makangwara mukuziva zvokuitika maaslam ari kubuda, saka naone aslam ya documented hani muri kuzviziva, kana une aslam ya documented. Saka isusu tikabvisa pfungwa yavanayo yekuti documented or not hatisi kuvada, vakati let's stick to documented people, muchiwanikwa maaslam now and so you are safe. Simonguwa ngatichanisei brain guys, inini ndiritsotsire kumukoba guys, and inini ndiri ghetto, ndakurira ghetto, ndakura hangu but ndakurira mughetto. You can never take the ghetto out of me. So ndotarisa ndotonyatsona okay apa marigaitidai tifambirane navo hanimaona, tofambirana navo. Mhosva dzevanhu vemune chete dzinopiwa isu, matombo ari kupiwa isusu, repu dzose dzinopiwa isu, pakafa munhu panzi tisu tisina chatinoziva. Titotosona tikazvigarira palive pano isu kudiaries pano, asi anogona kungopinda pana pakuti mukuuraya muri kuba vanhu wotopisiwa andimaona. Anyacha magosti mukamu, but behind magosti pane vanhu ivavo vari muno muSA handiti zvokuti magosti kana tikudii zvoka magosti iwayo ngangoziva kuti vari muSA ende vamwe vacho ndori nevakadzi nevana kana kuti nevarume nevana. Saka chero kuenda unonyora negosti wakavanda handika uri kuzviparira because uchangovingwa usina ghost in person handiti zvokufamba vachiita kunonyora nemagosti yazve hazvishande because kana chongonyora negosti ako uri muSouth Africa cheteka you are at risk. Paunobatwa kubatwa ghost ka kunobatwa iwe munhu handi maona. Saka vanhu ngavambosiya anditi vanhu ngavambosiya nyaya dzeutsotsi idzi dzechitsotsi nekunotuka vanhu kumapeji kwavo. Ngatimirei kuona kuti what is going to happen hanimaona. Ngatimbosiyai vadaro kuti you never know, Mwari vanogona kungopindira niti, Mwari vanogona kupindira akauya iye mufana uyu hanimaona, akauya iye mufana uyu hanimaona, zvikataurika naye maybe anogona kuchinjawo maitiro kana mafungiro because release akatisa ofisi yechemberi yakadai hanimaona inodozviwisirawo tsitsi hanimaona, ndikawisawo tsitsi tichiri zina hanimaona, achitoona kuti titoriwa against munoti angazoti tinesuwo tipisiwewo vanhu vasina mhosva tichipisigwa kana guys hani mazviona. Handi vemapemiti makapiwa maextension here endeka muno extender vasina guys indai muno apply maningai maasram animaona, indai muno apply maasram. I'm doing this for all of us guys. Izvi zvandokuita izvi guys kutogona kutozvipisawo futi mugumbo rangu because ndenda kutonzi ndopesana kutonzi ndikupinda politics, ndisiri kupinda politics. Ndina handisi politician but ndopesana kutozonzi vakapinda politics because ndaonekwa ndandiri papeji pasimba nozikamata bata makona ese hanimaona, but ini ndikungomirira my people in South Africa because I am also here hanimaona. So wanda ka affectwa tese chero ringave ghost rikato affectwa tese tisu tiri paground simbari ku UK and panguva dzakafana idzi guys zvikurongwa nevanhu avakava maprayer warriors ka please don't stop praying. Maprayer warriors rambe pamunonamata pai handika itei muchinamatirawo iyoyi situation iripo please guys, it's something that we need to be serious about. Ngatinamatirei hondo imwari vangonyaradza dutu remvura da usimuka vanimoona, mwari ngavanyaradze dutu remvura semanyaradzira vakaita Red Sea
because imhepo dzikuda tosumuka idzi. Tikuzvimirira ndikumirirawo maZimbabwenzi ari muno neniwo wacho kuti ndiri muno. Hanimona. Saka mukandidhura kana kuti mukandiparadza muri mukandiataka muri kuzviataka futi. Because I'm not doing this for ininika ndiri one. Ndoitirawo nemi mose. Nokuti vazhinji venyu hamuna crime dzamunoita. Hanimona. But tikufira nyaya dzevanhu vashoma shoma vari kuita crime dzavo. Muno apply pama online apa. Hanza sangana mati odi andizoziviwo zvavanoita kuti vanoita sei vasangana mati andizivi. Andizivi. Love you Annabelle. Hanimona. Asingatipota chingona mati sizimbabwe pamunamata skana kwatakuenda kusikuti tino ropa rekuti tinovengwa kudai so. Kuvengwa kunge huku, kuvengwa kunge chiko, kunge mbwa yekuti mna ndingangoona padhuze nembwa anoposera kudai. Mavengero acho asiriwo guys. Amino pane vada kuedgwa era. Varuda kuedgwa ti ede tuone. But guys, register kuvota guys. Mukuzvionera zvikuitika. Chenge chitika next time ati mona ndimurumigaro chani ngokuchira ukangogoshtora shona ndwakususpenda chete kungorohwa. Usina chawaita nongorohwa. Because vakatoona kuti tika even nemapurisa munhu ana zvanoita guys. Moziva chokwadi bibi. Zvanoita hapana. Zvanoita hapana. Mapurisa emuno. Senge vakatosvika wadhudhuliwa warohwa. Vanongoti tora takura zvinhu dzokere kumba. Anti mashoni. Ende imi makamofunga kuti imi ndida kunyatsa kuti munyatso kuona zvandiri kudzai kuti zvakamira sei. Honai, mofunga kuti kunyika kwedu uku kungaitwa tinganoita dhudhura yemovement kuZimbabwe kuti chiti toda tikabudirira kuda kudzai chokwadi. Vanoto apply izvozvo online queen. Munofunga kuti tingatichinyeperana kwamadhiaries atite chiproject chedu chipati chedu yeDudula toda we want to go around tichibvisa vanhu kuMozambique vari muno vose nemanagerian ose ari muno nemachina chikabudirira paZimbabwe. Panorohwa mboko mai mwana. Panorohwa munhu. Unorohwa ukamagara isa yakazvuka magaro kasvuka magaro isa yakadona. Warohwa paZimbabwe. Animona. Unorohwa paZimbabwe ukazvirega. Animona. But muno izvo zvikuitika munhu anongobudawo mutownship kwaabuda nakongoti ndicheverere guys join this toda kudai zvotobudirira. Unarohwa paZimbabwe pane soja zvokuti red beret black boot inodhila newe zvokuti neunoona kuti hausitsotsi kana muchida kunyatsobvisa bvunzai maZimbabwe ishandikuva. Muchambiti kuZimbabwe. Asi muno munhu anongomuka mangwana akafunga kuti akanzitokupa mari iwewe mufana unenge unezvivindi header this project ienderere mberi yotohedwa yotosumuka otobuda maTV challenge akamene mwana and nothing is done. Muti vanhu vakada ndivatingada kuti timiridzane navo isu muti kwa isusu timirisane navo guys. Isa hatina futi isu guys. Hatina futi. Hatina. Kune vanhu masungikiri masuta anogara muno aya masuta aya haitigwe zvese zvatikuitigwe izvi. Masuta akataura kuti saka takamomerera ngaambotaura zita ende anozviziva ndo varidzi vema AK47 ndo vakadhura mumwe wake uya vaimutageta paya vakamukuta vakadhura mumwe wake havaitigwi madzungu ese history is target kaiso tongoi masvimbatsva masuta aitigwi sina basa vatikuitigwe izvi. Kani patado karopa kudhara neva ari mataura vakuita Zimbabwe iri kai vachidhongo Zimbabwe pese ka dei kuri vachingoti masuti pese ndikudzai dei kwatofiwa kudhara kwakatofiwa itori national disaster. Alimaona. Amen. Hari pada kuedwa ere ndikuedhe. Hari pada kuedwa. Pana paroda kuedwa ndiva ed. Kana kuti vanhu vari kukwata. Muri kukwata here? Kukwata. Muri kukwata. Masuta hatauri. Vanoita action. Isu manje tisive hondo. Ndogara chiita kuti maZimbabwe tiri magwara. Simba redu riri apa. Simba redu rinoperera apa. maZimbabwe masuta havatauri wawa havaiti. They take action. Ndozvo ndo vanonzi mashuti iwayo.
isi mazimbabwe tichingotaura togona simba redu kuri kuwandira pamuromo kupopota kunyora zvisina basa zvenyadzi kungofamba tichituka ndo pakaperera simba redu wakahwanda mughosti uri mukati meghosti uchituka vanhu buda paground up uya umire paground up zvoita masutu udhiliwe newe ndimoona saka iplus nizvozvo vanhu vane masowe ava tapudzaiwo masowe enyu akawandisa wenyu mapostori tapudzai masowe kungoti apo paita sowe masowe acho ndakati rimwe apa uchibva apa rimwe apa vanenge panana spesi kudai ye100 meters patove nerimwe sowe 100 meters patove nerimwe sowe vanhu vemasowe tapudzai masowe aya muri chimapostori mose ko mukaita 1 postori hazviiti moita 1 postori mose mongobatsira moita postori imwe chete because masowe acho ndo zvinotoonesa kuti takawandisa masowe aya kwanzi naduduzu mfana kwanzi hatibati vanhu vemasomariya isu nokuti haufoka wana somariya achifamba usiku afamba usiku vanofamba usiku mazvimbadzve akataura ine chiri chokwadi unowana izvozvi chizimba chiri kufamba usiku panza mukuku imomo uri kuindepi chero uchiinda kwaunenge uchiinda kana kushabhe kana kupi ukatopota kutonzi ine mari rinda unobata mukunzi kana rinda unoba izvo wanga uchitoenda kudoro kana tokuenda kugirlfriend hanimona kwanzi ndei kukaundiri kwenyuko hazvidi kudaro guys vanhu zvishuwa ine masamari haafambi usiku ndochokwadi checho havambofambi usiku ndoshuwa hauvaoni usiku vachiti mvere usiku nema vanenge vatovata kudhara mazvimbadzve hamazvimbadzve mazvimbadzve ndo akawo mazvi ukabva ukapinda mboizvozvo ndo vanenge varimo vazere ukanopinda nevotavheni varimo vazere ukanopinda papi mazvimbadzve azere pose ndozvozvinyanyawo guys regai vapopote ekusi mungavashora guys mungavashore hamungavashori tozozvinyanyawo guys tozozvinyanyawo famba usiku mazvimbadzve here zvakachiona vanzi vemasowe vakachiona nezuro vainzi muri kumamira musango muri kusvibisa nyika yedu andi mashona kwai vanhu vemasowe vakasvikigwa nezuro vakarohwa vakanzi muri kusvibisa muri kuitira tsvina musango muri kukanganisa nyika yedu mashona kwazviri kuendaka uyaramba kuedward rega nite zvekufona halo kola kuri sei ndainzwa debate ramanga muchiita ranga rakaoma but pane chandabata kungoti comment section ichandigera zvayo taurai chokwadi haiwa taurai hapana kugerana nhasi tiri kutsiurana comment section ichandiundura but chokwadi ndechekuti zvishuwa vanhu vakabatana vanhu vasina mapasipoti vakaendauka ndosaka mati kuchatuko ndianoda kuenda kumba vanhu havadi kuzviwa zvekuinda kuzimbabwe vanhu havasi kudara zvekudzidziliwa havasi kuda kuenda kuzimbabwe voga vanhu havadi asi panga pachinziviye ngatibatane nyaya iyoyo yekuti kwakutengesana kuti uyada manje mazabva anotengesana ndinoona mazabva nzitakatira utsinyika vanototengesa uto akabatwa hadi kuinda woga ndimai kutaridze pane vamwe handimona pane vamwe rapo ototinongedza mutogwa mose otoinda uye ndiri kuona vanhu vachiinda kuzimbabwe gore rino ndiri kuona vanhu vachidhudhulwa vediwe gore rino ka indotozvitaurawo kune vaya kuti tichibhayechi trust handimona ndachida kuti tiwane vatitrust vayanza kuti sanaistarekati toshanda pamwe chete kuti vasina mapi vatovabata vachindawo kupi tosabhulise vaende kumba handimona patinenda ndingazvevesika because vanhu vari kutsvaka kurarama wakomana autsvaka kurarama ini ndinoenda kubasa izvino madiscussions angu bos ine shamwari dzangu dzakawandawo ma-SA manje ndobva ndatiwo kana pabile tinaura kuti hai munoziva kuti zveshuwa isu tinokanganisawo pabasa panapa izvino kana muchiona kana muchita kuti tikuidzirwe mari
But Nezuro, I received a message from my pastor at church. This is what he said. No, iye anomobilize zvake, anomobilize zveshuwa. Akati ndikutonzwa ndisina kunda chechi nemusesandi. Anditika, but ndakanzwa nevanhu vachindisenda ndofunga kai address ku church nya iyoyo. Takawanda akataura kuti this is message. Akasenda message akati let's pray. Yakasindwa nezuro ishi. Let's pray against the spirit of discrimination and division among Africans. If all stand united in prayer, this spirit will be defeated. The devil is a liar, and all the churches will prevail again against the spirit of xenophobia. We pledge our solidarity with all our African brothers. And the vows, as churches, we condemn this action. This is barbaric. May the Lord bless you and what so vamwewo vari kumasaidhi kweduwo saka dialogue ikaitwa ikaikara kuti tabudiraka andotuvani because bishop wangu wanshande kuANC koko ndi inonzi MEC manchiya meno totova invite because that vanenge vachitaura chi peace ndotovadeidza vanenge vachitaura peace kuti ngatitei peace nekuti tikaramba tingoti why are you saying isusu tiende mazimbabwe tisinganyasoisawo kavhalo kepoint tokoto yes of course tinonzwisisa but ava vasinawa vaenda zvinorwadza because titorine marelatives asina ini nditorinawo marelatives asina but tanyanyowandisa to be honest with you tazonyanya kuwanda hanzi naivhoni maofferings ivhoni dewa imboziva kuti chechi kwedu they don't preach about money, they don't talk about money ka ungade unotobatsirika kauchiziva chechi inini ndakangwarisa kaini ndakangwarisa kaini kuchechi kwedu they don't talk ndosauchana ndichikuda singaiti they don't talk about money. They don't talk about money. They talk about projects. And they talk about projects. Itaima projects muzorora mireo. And mwana. Charity work inoitwa mchechi mendi vanzisa munhu. Si charity work inototombo donita yembe toisa apa. Tichipa vanhu vano chechi famba chiva maraino chechi nongodza vanondo vachinda. Like they don't preach about money. They don't talk about money. It's true. Havatauri nezvemari. Because vanhu vacho vane mari dzavo dhara. But takatarisa even ndakatarisa kubasa kwangu zvisimiri vakuru vane matop position ndivo mazimbabweni so ukanyatsozvitarisa ka vanhu vanga vari kutaura uyo angataura achitaura broken english zvake anova ane mapoints kutaura chokwadi ka zviri kunyanya tiri kuiswa patopu kuti tiliti nekuti tinoda mari shoma not kuti because tinogona basa yes tinogona basa asi nekuti tinoda kuti mari shoma ende talida ipapo kwakutorana kutorana kuti tatovhara ipapo I think we need to pray kuti mukomana yabvume kuya pamovement apa padialogue yeSaturday uye anodiwa uya nekuti ndatoona futi kuti iye uyu g atanga ari hati zvekuti ndaona kuti anongoleka exposure ekugara nevanhu verupi zvedu vemazimbabwe vanomuratidza rudo otherwise akaona rudo I think anotendeukauya agotoenda kweguri because unoona kuti atedzisira akuti okay they never accepted kuti izvoni mujoine mameetings avo kutosangana navo but again isisinaende kana muchienda kwaikeso aiwa handi kwai muwhatsapp group here kwai kuti whatsapp group zvikara ndoinda apa hapana zvavangandiita nokuti zvaitwa papublic kaizvi imeeting yatagwa papublic paini chavangazokuita hapana chekuzoita zvotagwa papublic hapana because remember zvechitosikamba kuti ndini ngakavainvaita zvikadai inonetsa inenge ine evidence kai vanenge vachinda asi reason yacho vanenge vachindura here what's the reason nekuti vazodura handakubaka ina handakuuta crime kai handizivi alright thank you kola regai timbonzwa vamwe kuti vakuti chii right nyaya yekumba inodzi nokuti chinoitika ndechekudai so guys ka pakanzi vanhu vacho vasina mapepa ka panoenda 90% inoenda kumba 90% pakanzi vanhu vasina mapepa kungosara 10% ndochokwadi chiripo ende vanenge vacleana zveshuwa
Unoona saka iye kuti kana mapepa vaende kumba iye hatingaitauri iyoyo hatiitauri izvozvo hatingabvumirani nazvo tozvitaura hedu but hatiite chisa zvatiri kuita hatingabvumirani nazvo vanhu asina mapepa tivaiti nekuti haibudi kuti unowedzera nhamo kuzimbabwe haibudi muno muri nani anomaona haibudi sati tichingotaurawo kwavari kuti shuwa ngavaende kumbasi vanhu havana kwavanoenda kuchaenda vanoita crime avo vecrime totobetsera kunosunga anomaona totobetsera kunosunga halo kola Hello kola mushe muri paiko usiku uno pane noise hamusi kufamba usiku yepi taswera aiwa kana muchida kuenda mushandei kumushasikana mamuchida kuenda kumusha kunodzoka aiwa pakudzoka kana mune mapepa enyu munoenda mukadzoka munodzoka aiwa kudzoka munodzoka inda yenyu kumba mudzoke kumba hani mune mapepa enyu munodzoka asi kana mune mari muzvidzokera henyu nemundege zvinotyisa zvinhu zvacho ini ndakutoimotyirawo vamwe vedu vanoita makaima moda kuti kana tiri mazimbabwe ndandizi kuti tine mhosva yakaita sei tidiwe munyika dzese hatidiwi shemu hatidiwi nhasi ndabvuma dzongove idzo nharo asi kudiwa hatidiwi kudiwa hatidiwi hatidiwi inini ndichiri kugara kudhobheti aingoti ndikangoti ndinobva kuzimbabwe vanhu vaivhunduka inobva kuzimbabwe ndoti munhu anobva kuzimbabwe akanaka sei neuchikwanisa usingatauri chirungu ndikati ko ndiani akati mazimbabwe ndanotaura chirungu okay then ipapo ndoka unobva watoona vanhu vacho havachanyanyi kutamba newe kana kumhorosa kana manga muchimhoresana hatidiwi kana uchida kuona kuti imagine kuti unenge uchidhiraivha mota dzemazimbabwe anodhiraivha mota dzakanaka madhiraivha akaona mazimbabwe dzakaona anodhiraivha mota dzakanaka wosvikawo misoro yeDudula uchidhiraivha mota dzenza munodhiraivha dziyama inotopisiwa mota iyoyo kunzi kudhiraivha mota muzvimbabwe kudhiraivha mota muno misisina kana bhasikoro inopiswa mota inopiswa tora zvinhu zvedu unoona mabhazi achienda akatakura mukwinde kwakuzimbabwe hakuna mafenicha muchitenga mafenicha kumwe ndikati ini hamuzivi ndingangoenda nemari yangu ndichiti ndinotenga kuzimbabwe zirandi venyu harina pawa kana ndasvika kuzimbabwe zvakaoma panapa ne15,000 yangu pandosvika kuzimbabwe ndinenge ndichifanana nemunhu angogara muzimbabwe asina kana kumboenda kubasa ndizvozvo saka vanhu vacho havatodi kukuona une chini amen regai tione waiti maita basa kola ndakatotukwa nemumwe munhu akatiti ndoda kukuvidziya tisashandira sehuyai masasununguka kada kwegera nhahla atove hiro wavo akatondituka totukana ndikati shamwari yena nhlanhla ndakasununguka pana chandakuita pakanaka alright kola thank you very much regai timbotora vamwe vari kufona okay bye alright kola hello taswira maswera sei aiwa kudiwa munhu hatidiwi hatichatobvisa muchose shemu nango maisitumu kuda kuti vashona chete unotoona kuzitora nopiwa kuti achadiwa kumabasa chaikoko ka indoshanda nemasouth africans kaa kwasingazivi kuti ndiwekumusha ngasinga ndiri musouth african makaladi womuita senge mukaladi ndoshanda nemakaladi chete okay saka wazoziva kuti ndiri muzimba unotaura kuti mafamba achinja apa unenge uri mukuru wavo kasvika unotoona kuti pasone nyaya tinopilana kuti nawo musha thats the best kana vanhu vakakwanisawo kuti vadzokere kumusha shuwa kola taura routanga vasavati vanhu vaine SIS MELLY
kanyanya. Zvine makaita kunge makaradhi munosara zvemuno kuti ndaisi imi muchagobatwa muchita kunge makaradhi muno tiri kugara muno. Pazvikubaasapa nawaende kuda kutanga sachiwadi. We are too much simile zvinotonyadzisa pano muzimba vamwe ndaenda kumushasimira norimoko tibatsirikanewo tiatume mafertilizer umusha pakaipa. Alright kola amen urikatibodzwa vamwe. Thank you very much. Haya hatizi kwai ngazviverify mapepa ayo emazvimbabve ngaaverifyiwe tione kuti ndeizviningiri nhasi akanda chiid chaakanda zvikanzikana ichitangana niki ende zveshuwa ifekiwo zvechokwadi ifeki kana chitangana 88 ndechekunyepa ende is true chinenge chichekunyepa. vari kundo vachiziva matrix achona every day vari kundo vachiziva ende matrix yaka what's going on? Kumachara kufona ipi? Zvaisi kuindiketa kufona pana. Chifoni chakafa ichi. Ari kufona pana iyi. Nembone chembera zvakudai. He! Ari kufona apa. Ari kufona apa kwendi. Oh. Ikaitinzwe ari kufona. Mamoyo chikwadze watsama vana vade kuda kumusha wedu vanhu zvokumusha varamba havasi kuda. Hello muri sei? Saka bakotsi vari nyaya kunorima tinorima tinorima naye minga wani tine madegree ngatisiye tishandewo iye ngaende kumushanorima ngatiyane nesu. But dzimwe yacho ndozosvika kutaura panapa zvinhu zvachona but palive because panapa ndo pane vatengesi chaivo ahiye vatengesi chaivo vari pano futi. ndo magosti waSIS MELLY kuzanodzawo ndine munorima sei naye miteka tiri maZimbabwe iye nganorima wasikana hamudi kunorima hereni andandikunorima ndatogarawo munomu munogara muno muri kudhudhuriwa mugara muno muchadhudhuriwa kola musikwa kuti kunzi kudii zvakaoma kuti vana ndikuenda kumusha ndatenda hangu zvasimba here munoziva wani I think Simba was trying to create a relationship navo. Saka by putting zvimachichi ndo zvandafunga ini kuti maybe he's trying to put create a good relationship navo. Zvandafunga ini. Maybe. Alright kola regati mozwa vamu. Ora sharp. Aiwa. Inzwa zvinenge zvichiitika anenge achishandiswa nevanhu veANC iyoyo but vari against iwe zvakafanana nepano padiaries. Mira ndikuona kuti vamwe vasingazinzwisisa nyaya ndikusamataura uri kuona pano padiaries anditi pano padiaries kudai so tenge chiti tiri madiaries tese kasi mumadiaries menyu antika mune vamwe vanonondituka nemaghost account kumagroup hati muri kuzviona ndozvandiri kuzama kutaura. Halo kola taswera maswera sei? Ndisina ndangombopo zvangu kapoindi kuti kana makuitawo in your next live nanasimba neavava vanhu yeDudula chimbotsvagayo one mundiviri anomboitawo malive. This is a shona platform. We also need a platform kuti tibatane because nyange vakazobata mudhebhero rowatya at the end of the day that person is a Zimbabwe. So we need kuti at least pale nemuzi
Ndebele anoita zvamukuita izvi. He can speak kumandebele the way you are talking to us is mashona. But chandogona kuti inogona kuti yando kuna Ezra chisati chivasivanda. But chandogona kuti chinogona pana kuna complicated nozati chi ndebele tribe because zvinezvika vachiri kuchema. Pachine hondo ya Elvis. Saka vanhu remember ndebele tribe nchara zvainoda. Vanouya vakazvivharisa izvi. But even though at the end of the day, we are all Zimbabwe. Exactly, but remember, people, they are still grieving. And this Zivi Bacha we talk together as Zimbabweans, not as Ndebele or Shoners, but as Zimbabweans. We come together and we discuss with them as Zimbabwe. That is what I'm trying to say, which please, to at least one or as a developed person who can do the same job you are doing in what teams use machine to and then they can also be a Zimbabwean developed person who's gonna be also ipapo motaurira na tese sidaro. Handisi kuzviramba ndiri kuti handisiri ndikulida zvinhu zvika ndichamuudza iye simba wachona nokuti ndiyatanga program yake kuti aedho kana vachivari willing but ndebele people guys kana taindawo kumuzotsiurana because I know kuti some are still grieving guys, some are still grieving. Saka vanogona kuzoya nemacomments ekuti anogona kuzotokanganisa zvinenge zvichiitika ipapo because zvichiri fresh. Remember kuti vanhu ava akuitwa vakanzi havana mhosva 2 days ago vakauraya munhu. Saka zvichiri kurwadza ndozvanaishira vachiri kuchema vachiri kugriva zvichiri kurwadza. Andoona. We are only trying to seek just a short grace period. So please guys, let's try to work together. Our feelings just aside. My balance for 2 minutes. For just few minutes. Maybe they can loosen up a little bit. Okay, no problem. I'll tell Siva. All right, thanks, call. Private number, hello. Hello, my name is Mushe kanjani? Ndibanga kwa contribution yangu panyaya ya mapu ya murkutaura. Ini nangu tumeni ntinokuyi vanhu ngavaende kunovhota vanokwanisa kuenda kuZimbabwe vachinovhota kunorezesta kuvhota vanhu ngavaende. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka ende zvinhu hazvisi kuchinja. Whether kuSouth Africa kana kuti kuZimbabwe vanhu chirikuitika ndechekuti vanhu vari kuSouth Africa vaakupiswa kwaane violence yakuitwa but violence yachagara kungori kwese because vanhu kuZimbabwe vagara vari kufanirana vanhu vari kutambudzika. Tarisa nikatata paposti yapadzima here munoona kuti pane munhu akataura zvekuti anoshanda kupisa the company yakabva kutorwa nema-Chinese. This company ikunzi yakaunza 100 Chinese people, which means Zimbabweans, right now Zimbabweans, they are training these Chinese people, of which the company they are bringing more 600 Chinese people to work in this company, meaning Zimbabweans, they such a company. Zimbabweans are atenda kuti vanenge vachibatana nezvinoroti mhuri dzavo kutambura macompanies mangani evanhu vari asina vanhu vari kushanda. Uye chimwe chinhu ndechekuti vanhu vakawanda kune mamwe masettlements atisingatombozivi kuZimbabwe vanhu vari kumaruwa vatisingazivi kana paWhatsApp kana paFacebook. Vasekunzwa ichichi zvatinotaurirwa kana kuti zvatinoteererawo mumasocial media. Vanhu vava havana access to social media. Vanotozwa tiri ichichi vanhu vari kudiaspora kana kuti vanhu vari kuSouth Africa, right? Vanhu ava vatokurudzirwa, vamwe hatisi kana kurudzira hama dzedu dzedu rivani kuti endai munovhota. Africa kana kuti hatisi kukwanisa futi kunovhota. Saka chimwe chinhu chemunhu wese itane kuti tese tibatane as a people. Umwe naumwe munhu ngaaplay a role. Ngatikurudzirane kuti munhu ngaaende kunovhota kana kuti usingakwanisi uchiziva kuti inini handisi kukwanisa. Kurudzira somebody ari kuZimbabwe kuenda unovhota because kutambura kwatiri kuda kuita pamakore ari kuteera apa. Obviously for vanhu vanonzi vechiti kuSouth Africa zvinhu zvichatomboita weti vanhu vachanasa kurohwa kana kupiswa nechizvese zvatiri kuchema zvaLBC zvakaitika last week havasati vatanga because remember kuti ANC Ramaphosa cannot openly come out kuti atidzinge kana kuti chii atiti maZimbabweans and I because he said he has money in Zimbabwe of which unongoshandisa iwana yeDudula kuti vaiti zvaari kuti achingoindosa naDudula vanhu vachifa.
Saka vanhu ngatibatane kuende kunovhota debate nakumira zvakanaka. It's not going to be easy for us in the next 5 years. Vanopfeka ramba iri panyanga. Aiwa tinotenda muvere usiku wakanaka. Amen. Amen guys. Ndakutora 2 more callers manje. 2 more callers ndaunogesa ndirari. Kunda zokutika pepa nchibva paya panchina unobika kanchibva kunobika pepa yakawo pedza dzapedzwa nekofi. Chipedza kubika kasimba chindifonera kuti uya ku dialogue. Hello caller. Yes Agadzi. Uri mutoilet? All right. The other thing, apana way unapasa kutora wani especially when wanaenda kutupa zangu sana kwa page binyu baba. But no the one do what kind of same but there's no way unapasa control wanaenda. But pachokwadi ina unafanya utaranji wa pachokwadi hakuna leka sama paper. Apana there's no way utunga chizi nyaya. Kutongodzokera kumushaka because apana kuti iwoga ungazozvi mirira unoti upfekedzwe time muno South Africa niye kuti woda because at the end of the day zvandawa navanhu vakawaka ichokwa even nyaya vanobataura pamativi peSABC ANC it's true kuti kunyange isu kana tikatiza maproblems edu Zimbabwe kwati kuenda kwacho kune maproblems ako tinoda maproblems edu afixwe nani so the best way ndeyekuti simazimbabwe tongofanira kungobatana chete zvaitaurwa neuyo musikana yekuti mandevere whatever matribes ari kuzimbabwe akawanda it's not only ndevere ndishona kananga chewa whatever chipo tongobatana tese utaura kuti isuka hatitsvage solution inokwanisa kuti maproblems edu aite sei asolvwe maona then kutira because my dreams evana esari kuzimbabwe mwana akangopedza grade 7 aniende kuSouth Africa South Africa yachipena yes vanhu vanodzimara vaneta nazvo kunyangwa angasiri xenophobic chete anodzimara apinda imokozi zvongatasa mukapinda mastreets akawanda muno South Africa vana vakawanda havasi kusenza vana ivavo vachiona TV news dzavanenge vachingoona dzingori headline it's all about Zimbabwe maona out vanhu vanhu vari kutora mabasa ende vanobhiliva neizvozvo hatingotora kuti dainga iri kuZimbabwe vana vachiudzwa mumastreet kuti basa renyu kutorwa naro kuMalawi vakazara timbotora kuti South Africa ndoyainga iri Zimbabwe ndoyainga iri South Africa vanhu vachiudzwa izvo vanobhiliva izvozvo because ndonyaya yacho vari kuona because vanenge vachiona neighbor ari kuti achiona wako ari kuti asei maZimbabwe we are all over maona and kukomita crime kwatiri kuita zvese vanhu vari kupidnepa whatever yes zvinorwadza kutaurwa chokwadi kuti maZimbabwe ari kuita crime but the truth is zvinongoitika munomuka zviri kunyanyoitwa namaZimbabwe because even ukasvika kunana park session Johannesburg kuyakuyaka once kongoonekwa nemuZimbabwe nzvimbo yokunhingirikeni wati vanongonyepera ndikada kumudirector somewhere votokutora kutenda nevanhu ivavo vanenge vari kuZimbabwe so zvinezvo chokwadi chinorwadza but izvi zvitaurwa navanhu that's true Tatara chokwadi though. As much as we hate the truth guys but nyasa analyze zvakutaura mwana uyu he's saying the truth as it is though. Chokwadi chaicho. Ingati kana uine mwana wako anobamba every day achingokubira kana achiita zvemadrugs achiba unoita sei unopesera mudzinga mumba nditi kuti go and do it kuma street uko that's exactly what is happening muno tanyanyisa chadiwi ndo chokwadi chaicho kutaura ke atindedi kuzviwa but street so chokwadi chiri papa pasonga ndechekuti maZimbabwe kakune vanhu vachida kuramba vari muno vanofana kubhiyeva and then munhu pane mumwe mukadzi aitaurira hama yangu achinditi ukapinda mutaxi traya kuavoida kuansa macalls kana usikakwanisa kutaura chinhu chemuno muSouth Africa try to avoid to answer the calls 1 2 kungotaura chingonyarara kana usingazivi nyaya iri kutaurwa mutaxi comment because unokwira mutaxi unoona vanhu especially muZimbabwe vada kutaura cho you don't know because vanhu muno kutaura chokwadi vafinikana nesu so auzive zvakafanana muzukuru wangu akandisvika pakombidza achiti ndazobata uber ngezvokutebva maude something like that uber driver andibvunza kuti where are you from ndandamudza kuti I'm from Zimbabwe akandiudza kuti
ukakwira again uber again ukabvunzwa nadriver kuti where are you from? Taura kuti I'm from Mozambique or from Malawi. Usataura kuti you are from Zimbabwe because vanhu vari kutargeta vanhu vari kubva muZimbabwe pamaTransport wherever. Even right now I can even kill you. Hapana anokwanisa kuisa and chachi chokwadi because mota yemomangangori iye nauber driver yeye. So chimwe chinhu chitoitika vanhu kamaZimbabwean wandi mamutaura kufamba usiku vanofamba usiku madrugs vanhu vari kungweriwa inini handidi kunyepa inini since pandakauya muno South Africa ndina friend handina vanhu vakawanda vanonyanyondiziva kuti uyu munhu anobva kupi and the other thing is chadaukira chinhu charwadza vanhu vakawanda dressing yemaZimbabwe inooneka vanhu atiedzei kugeza tsipa dzidhure geza munhu uchambidze uoneke vanhu vemuno vazhinji vanogeza vanoonekera maZimbabwe chiro chibatisa chiteo chakuti kugeza chako chaiko kwatiri kushoma kupfeka zvinhu zveshe zvakangodadaro vanhu atikuonekere iwo togezawo zvinowo kuti usakususpect polisi ikangosvika painokuziva kuti uyu ndokuZimbabwe bata iyi otobvunzwa na passport vamwe vanhu vachitosiyiwa ipapapa chii chinopa kudaro maikere wataura chokwadi hanzvadzi facts there truly speaking ende kutaura chokwadi chechaicho mazvinzwa guys hapana chekuwedzerana takudzapo unaona ichokwadi chinorwadza it's a bitter pill to swallow but it's the truth exactly so chokwadi chacho kavanhu ngavageze vanhu mupfekosvo zvinooneka kuti kuda kungomhanyira zvinhu zvakachipa izvozvozvo ndozvimwe zvinhu zvinopa kuti polisi checha haikudariki even kuna naJohannesburg unongobata kunziri kwirikwiri abatai kwirikwiri dressing yako munopfeka zvakanaka munhu avoida kungotaura chishona asi kana kuti hatitizei language yendi no we can't run away from that shona it's our language yes tozvizazi but munhu avoida kungoataka makozi kungotaura papublic uchingotaura chishona ndio because hauzivi kuti ari panext pako ndendiwo sokupanda naDudula iri kulonja mabranches all over in South Africa so hapana munhu anokwanisa kuti I'm on safe side pandiri pakona so ndokwanisa kuti design this and this because zvakafanana neni kwandogara kuno vari kutotaura kuti vada kutolonjawo futi branch rekutoti vanenge vachitoataka vanhu vese so the best way ndeyekungoti munhu unofanira kungoziva time dzekufamba ozivawo pekutambira especially kumazera angu echidiki kuvakomana vanomiwo regedza kungomira mastreets ungofamba zvina plan kana chini wawawa mira mumba mako ungotenga udoro rako ungondira mumba mako that's it that's all waita basa thank you hanzvadzi thank you very much bless you mfana pakaipa asi taura chokwadi asi hello kola taswira masura sei but tofanira kuzvitaura right some point because ndokutoti muzive tizive pfungwa dzavo vanhu ava kuti vari kumborongei vari kufungei vamwe vatori kumuisa chai vanhu vari kutadzisera kozvoita munomu ungobuda like munomupoizoni ungobuda che ngosvika kana parobho akatogara munhu anesana kana kuZimbabwe havadi kushanda okay hapakaipa kana kugeza havana kugeza like olaga kufona havasida kana kugeza yakazivapo kana ukavati ndekutai basa havasida basa rizesindi kuise mari yakawanda basi hapakaipa hey asoimakona mabhizi okuti akukura ichokwadi aiwa thank you my sister thank you god bless you tinakana kumbobatana dai tabatana I think they're kubatana chaiko hatina kubatana tinogobatana sei hatigoni isusu pachezvedu besaitokumbire tidaitabatana mafundisi maprofesi vari kuZimbabwe nevari munoka aitana matiraizvekuti hatibatani tiene mweya mumitete kuti tinokumurana hatibatsirane unotoshaya kuti zvakabva kuti ezvine zvidovhisi yakafa mukuru wedu wenyika chayakaita rukasinachaiti ene zviri kudzinga munomu togona kuenda ikoko unozoda kuti masoja nemapurisi
ya pakaipa all right, thank you very much caller. Get to last caller. Right, hello caller. Hello, sis. What do you say? Sorry to disturb you. I can see you are on a live. I did send a screenshot on this number on WhatsApp. That's not my WhatsApp number. That's not my WhatsApp number. Oh. Andizi kuti up to now musina number yangu zvinofamba sei. Mukaenda pa front page pane number dziripo, pa front page pane details diaries pane number dziripo, ndo WhatsApp number dzangu idzi ndedze pa show chetedza. Ndo andakatora iyoyo yakanga iripo iyoyi. So I did send some. Saka isiri iyo yamuri kufona. Ndiyoyo. Yamuri kufona. Aiwa isiri iyo number yamuri kufona ya istombori pa front page. Aiko ku front page. I don't know. Saka ndeta say kuti nditumire imwe screenshot. Mukanda pa front page makatora ndefuka imakatora number pa dzinopinwa apa. Pa makatora number dzichipinwa apa ndedze ngoti mufone chete. Dzangu dze WhatsApp dziri ku front page. Mukanda pa page chapcha mukanovhura pa page iko zvino pakati pane information ne diaries muchawana number dziripo ipapo. All right, thank you. Sorry to disturb you. All right, sharp. Okay, bye. Bye. Ndakutora one last call ndakunda kuvhara vakuramba chingofona. Bva vadona. Vanochona guys ndakuda kuenda time dzafamba idzi. Time dzafamba. Okay. Right guys. Nyaya mainzwa taitanga late, maybe tingade taitanga kana mukuri maskati kana chiita famba nayo zvakanaka vanhu vese vapa pfungwa dzavo. But zvisinei guys, let's not stop praying. Let's pray for Zimbabwe guys. Let's pray for everything that is happening in South Africa. And it is most of Zimbabweans, they are not criminals. And it is vashoma yavo vari kuti kanganisa vavo takutongo label what is as criminals. And mona. So ngati rambe tichinamata. And mona nezvinhu zviri kuitika izvi. Handiti ende mazvona zvandokuti pachedu tinozogona kudiwa nedzimwe nyika sei isu tichivengana mazviona nditi hapana kuti tingadiwa nedzimwe nyika sei hanimona isusu pachedu tinovengana. We are our own worst enemies. Maghosti account maghosti mazhinji acho anoita izvi ari muno muSA. Vanhu vari muno muSA muno vazhinji venyu muri mumalocation muri mumikuku miromo yamunoita so handimona imbosiyai izvozvo izvapo tipa nguva yakaoma. Handiti kutamba hakubvaruki, kutamba hakuperi. Nguva yatiri iyi mbomira izvo kuti kufamba muchitadza ruvengo pese pese muchidini. Handiti guys as long as we are not going to come together as Zimbabweans tikabatana kana we are not going to love one another, I am telling you we are fighting a losing battle. Hanimona ngatitange isusu pachedu. Let's stop all this zvatoita mozviziva zvinoitika zvatinoita isusu maZimbabweans pachedu towards one another. How can we love God that we don't see when we can't love one another tichionana? How can other countries love us hanimona and appreciate us when we cannot appreciate one another and love one another? Hanimukati message zachona hadzibudi. We should start by isusu loving one another. Then dzimwe nyika tichadzigamuchira. Ona maSomalians madanirana avanoita. Ona even pamuDudula umu havasi kubuda mazita avo. Stara varo ambakamboridzwa sita kuSomalia richibuda harisi kutombobuda because ivo pachavo vane rudo towards one another. Tiri vanhu vakaipa hiding behind the ghost account and thinking kuti I will go and terrorize behind the ghost account. Terrorizing your own people, your own brothers and sisters, your own somebody who can help you tomorrow. It's not right. Kashina kunaka. Anmona, let me call a spade because I know kuti ndijakarani changu atakwa. That's what we are good at, attacking people. And we are good at attacking people. We are good at spreading hate, spreading rumors, talking shit about people that we don't even know. That's what we are good at. Inciting violence.
There is no way, guys, yatichati isusu Zimbabwe yeduka tichazidiwa nedzimwe nyika isusu tiri varoi kudai azvizvo zvakaitika azviitiki tikagona muso tinogona kubatana muso tinogona kuregererana muso tinogona kuita unity kudanana zvechokwadi kustopa all this nonsense and focusing on the things that are important. Muchaona mark my words, muchaona muso tinogona kuti right now takubatana takumira pamwe chete sevanhu vamwe chete takumira pa zvinhu chakanaka andika pakaipa tichisura. Muchaona kuti that day it will be the first Zimbabwe iko zvine zvitiri munhu wakaipa pose kutovengwa here nevamwe vanhu kuvengwa imi kuzvipa mazita anonyadzisira kugara pasi mai vakuru kucreate a ghost account kuzvipa zita rinenge rakaiswapo you can't even call it and you are comfortable with that. Sorry yenyu vanatsikira mukateni but sometimes hatisi kutukana. We need to say the truth. I know kuti muchataura kuti no rofarisa ruda konyaregwa it's fine. You have always been saying that, but it is the truth. Uri wega paya imbogarawo pasi umbonyatsofunga uri wega imbogara pasi umbonyatsofunga gara pasi uri wega umbonyatsofunga but izvozvi chokwadi munhu achindidananisira kadai ndichiadresa ndichifamba nchidai zvinofamba sei? Who am I? Ask yourself, who are you? Who am I? Is this a game? Is it a sport? It's sport. Kuzvinonipisa kune pundutso, guys. We are all sinners. Tiri vatadzi tese. I do understand that. We are all hapana mutsvene, hapana holy pano. But pane pambokuti panguva ino, guys, hatisi tombori nguva yekuti zvizvo zvatinoita zvaka haisi nguva yacho. Haisi nguva yacho. Inguva yekuti zvizvo tibatsane tifocus kuti guys tiche chinhu chinoitika kana chiti guys 100 tinovota, we go in numbers and vote. Kachiti guys hatidai so toita zvatinenge taita pamwe chete. Kwete kuti tine division pakati pedu isingaiti. Division atira inotyisa. Ruvengo rwatinaro runotyisa. Fortune yatinotaura pese noda ngonzi ndinogona kutaura ndini. Zvinotyisa. Kuhotspota vanhu. Ruvengo zvinotyisa. Nevano hotspota vacho they are easily hackrossing. It's wrong, guys. Hatirambi, we are also takabva neko, guys. I mean, kwaine rimwe ghost unotaura kuti kudiwe. Unoti kumvenge zvikazi unoti zvazvo ndakatoka kama zvive moved on in peace. Ndiwo chiri kugara kupast ikoko indakatobva kokudhara and I made peace. Katishibvunze mubvunzo, guys, ngatigadzisanei rega kuti kana ukatsiurwa paya woda nokuti SIS MELLY vakutsiura ukavaziva kumvenge vachituka vari palive woda kushandisa izvo kuti kana ndakutsiurawo zvakanaka ingoteererawo kana zvisingaiti ngodarikawo kudoda kuti kundirangadza zvikwa mvenge zvichandibvunza kana takatodhakwana takatowanazvo every time ndakana mabasa izvo takutotasa zvimwe zviri nani andimazviona. Katisiyanei nazvo. Andimona, let's not dwell into negativity every day. Kuita vanhu vakaora nenegativity, kungofamba kudai negativity, kungofamba kudai so negativity. Kwai nerimwe ghost nasira ngari chindituka. Kwai inde kumusha komunde munokwesha vananhova. Ndikati wewe wako vari kukwesha ngavainde kumusha wako iwe ngavainde vanokwesha nhova tutu vavigira mwazukuru vakwesha ikoko. Tunda kumusha kunodi kumusha kwenyu kuna mbuya vanese wagi kudai. Kuna na mbuya kundo kune mbuya dzakadai dzinokwesha tokwesha nhova tozadzizokweshwa nepai. Tukwesha nhova tozivire pisi kuti dzokweshwa nepai. Saka watoda kuti ndachembera zvinokwesha nhova. Tokutodzana kuti mindset fungwa dzakatodhakwa. Ighost iri. Kotonati fungwa dzakatodhakwa dzakatodhanganyika. Uri busy kuti vagwe ipapa ndiri kutukirwa kuti ndati kuvanhu vanga chitukana vanga meno zvangu hondo dzakadzichitika dza enchantress handika Natali Michael handika hameno kuti kwanyogwa post kupi kwanga achindoda kuenda kunotukana nemaghost ndikati why kokai kwanyarira unobvepi rabva rauyazvo zvikanzi muri kumudzirei kuti asainda. We thrive, we enjoy kuona drama, we enjoy kuona vachipwanyana vachitukana. Koka tika enjoya kuti tigadzirise tiwane matox neDudula. Ko tika enjoya kuti tiwane ku way forward kuti say guys zviri kuva by the day as Zimbabweans in SA how best can we move forward? Kuchidzira anyarira kwakareba akanyarira chero kanyarira 10 years unobvei mukakuchidzira kuda kupinda magood books emunhu muchimukuchidzira taende kunoita hondo mungaita hondo nemaghosti mungati munhu
vanomira hondo nemagosti munomaziva imi ati munenge makawanda rotara zvarongoda richidarika because rakawanda kaumuzivi kuti ndiani. Satan ndakambokudza ngati social media ikai the devil is overtaken social media ka vanhu mukaseka pano vanhu vakawanda vava na Satan iko zvinoda kwa social media believe it or not munhu atove Satan devil chaichai saka pano urwiwa unofanira kuenda uchinokuchidzira ipapo kuchidzira kuti vanhu varova vanhu vande kutukana ndokuti zvifambe ukasaenda kunokuchidzira ukanostopa ipapo unotoda uchitukwa iwewe uri kustopera chii hondo vanhu ngavatukane. You see that we are messed up people. We are messed up people. We are messed up people. Tine problem at hand ish yema permits. Tine problem at hand right now. yeDudula kuti whether documented or not. How do you know? As it's busy could so let us not even singa tipika na cent. Just singa tipika na dollar. Come on, guys. Magosti ndoko block ndikona magosti ayatanga ndinenge chingo block ndikona magosti ria ndina kana nguva kusana chipindura nezvakwana ndinoko kubloka wosora uchingo popota. Amen. Ayati magosti atongosangana nawo marodhu munewe ungavaziva ndivani menu kutekerwa comment magini totukwazi ndatosara kubloka ndokona ndakona mwana chingo komenda kuratidza kuti anga achitingo popota but vanhu vachingopindura ka asi ndisingasamuoni ndikati kwachiri ngotaura uyu anopenga uyu atove kubhini udzati wanza wapinda mubhini kudhara anomaona sitombo kuona ini hatina nguva na tinongoningirira social media Satan waka overtake nekuda munhu wese is now operating with a ghost account umano yaisho ndipa ghost kwanzi yararai maka operate nema ghost account wakandiona ndichita ghost account I've never had a ghost account indaingopinda yeke zvandirongotaura pana vanhu zvandaingoita guys munozviziva ndoshamitsika pese vamune chiti ghost running kana rasibeli kuti why would I need a ghost account panguva iyoyo indaingotaura zvandaida ndakadai saka ghost ndaizoridi because indaive nezvinhu zvokungoya zvinhu zvandinazvo nanhasi ndo zvandakagara nazvo ndaingozvibudira feya mutongo wamondipa guys was never my ghost. I don't know who that person is. Ndine kufungira kwangu ndongoitawo but ndine mafacts andimona handintoni dighost ndikatogara pasi ndakutoita ghost rangu ndinotuka ndokutuka zvekana ndakadai ndinogerera kutuka kana ndakadai so kana kupindura kakusvika kumacheki mapena ndakadai ndoridi ghost. Musadaro guys, ngatigei kudaro zilari mazivanoka 97% vana paFacebook vanawo maghost account. Vamwe vanhu vanotoremekedzwa vakuche vanawo maghost account vanawo makwantura akaita maghost account unyatsokuona kuti something is wrong. Makwantura aita maghost account unyatsokuona kuti vanhu vane maghost though mamwe maghost haatuki zvawo anoona mamwe mazhinji haatuki vanenge vachingotendererawo vachingotendererawo zvakanaka naka vachingodini havatatuki handiwana but majority ndokutaurira majority yachona ndeikungoparadza vanhu ichinda hanzi nandina ghost nditurei wagara utori ghost iwe hakuna munhu anonzi nditurei utori ghost handiti kubva ndichitanga kuziva ini nditurei handisi kuti ndiri nditanga kuziva uchingorine profile picture yako zvibhutsu zvepingi izvozvi hamunoti ndiwe rekora kuti ndiani zvibhutsu zvako zvepingi izvi kubva ndichikuziva uchingomene zvibhutsu izvozvo paghost iro hauchi chibhutsu ndiwe ighost handimaona mamwe maghost haatuki zvawo tho handimaona asi ndongoshaya the idea behind the ghost account kuti day tutoshaya kuti the idea behind the ghost account hautuki vanhu ghost racho nderei hanzi vanovha pachingi vana vatotitukawo kumagurupu kawo vanhu vatoseka navo pano vanenge vari mawhatsapp medu muchitotaura simeni masikira sei nhasi muri kunzwa sei madii zviri kusei ndovanawo vanenge vachinomatseka uko oparadza kusekerera neoriginal account kwani ndo zvatinazvo ndo utsinye watinawo vanimona ndo utsinye watinawo vanimona musafunga hatizvizivi kuti maghost anenge achituka ndei padhuze mazhinji ari padhuze apa ndosaka muchiona kuti mazuva anoka maghost mashoma pano
nenyaya yekuti handiti pavaituka paine maghosti taibloka handiti saka patinobloka papaiko zvinoziva akapa option yekuti akanovhura rimwe ghosti manje chero akavhura rimwe haachaoni peji haachagoni kuuya anomaona saka takamabloka mude mukaona block view yepanapa maghosti munoseka ini munofai munokuseka maghosti mazita acho ari kukoko saka kana wari bloka haachakwanisi kuvhura rimwe ghosti haachakwanisi chero akavhura mamwe 10 haachakwanisi kuuya padiaris mamwe maghosti 10 ndokumatapudza kwatiri kuita anomaona hameno ndangoti ndipadarike ndozva kuti ibhomba kai I've blocked over 500 chiza kuona padiaris apa unonakigwa iwe zviri kuseruku unonakigwa iwe zviri kuseruku ngonodongorera kublock view diaries unonakigwa iwe unonakigwa zviri kwekukoko takamablock kwete zvokutamba takamablock tine mamoderate dzari mukombesi kuchera singasikamu akamirira izvozvo zvokungobaya block button chiti kwangodai block anomaona katisadaro ita ghost yako risingatuki vanhu rongosika mati ghost rozvifarigwa ikati ghost akazviproject ake chi basa rakanaka maybe chikana kuti hameno anomaona but mamwe mastorm tonyatsona kuti zita racho naka harisire kuti akazviitira basa izita ranotona kuti zita iri munhu atoribhita unoti masita chona haatoiti yes they don't mampo they don't because ananga chingoya kuzotuka ona zita rakanyogwa nauyu ane kwemenda pina haritoverengeki ndashiya ndoriverenga chiti kudii ona zita rako rakanyoreka ndingovenga pakanzi kamuchacha chapewapo chete mberi uku kakatooma kunonetsa kudingirira kudarika kuti tiverenge anomaona but pakangoipa but handisanambomuna angu achituka vanhu dho but zita ndo rinongozondinetsa sansanambomuna angu achituka kana panapa sanambomuna nongoya achizvisekera amazita emagosi ndikada kutanga kutaura nezvemazita panapa hanikisi pane rimwe rinonzi dhodhira maititi magostika wana nguva vidweka imbogarai pasi munyatsomboffunga zvakanaka imbogarai pasi munyatsofunga zvinhu zvamunenge muchiita izvi kuti moriona denga zvamunoita izvi denga riri kure nemi muchaara kugugula guys shongati ungada kuzviduzvire munhu asikana unopesera wangodhuka nekuseka unopesera wangodhuka nekuseka chero usingadi kuti zvakaoma asikana chega ndinde guys chega ndinde gai ndinde hangu mazita chochero kuda kutsamwa vapesera wangodhuka nekuseka nokuti zvakaoma kungoda tatasangana nevamwe maghosti anomaona atoriko vamwe maghosti ndifunga ndinga chitonzi duzvirameni zikozotowasangana naro chete uyeosangana naro chete vaiona rinenge richitoriko rimwe rinenge chitonzi duzvirameni ausitosangana naro chete ndozvinenge zvichitika ipapo guys, the guy, guys, tobatana mangwana guys, mona rabo.